notice bosi walandini i2021 mangoma ndiri pamishani amai vakagara vamuudza mwanangu upenyu makwidza asi nerimwe zuva uchakunakidza ende usazodziva kune vaikushungurudza inogutamusiwa pamai seri like igawana mangai sei muchibata vana vakudai ndepano pasi iyi ndai inogutamusiwa pamai seri like igawana mangai sei muchibata vana vakudai ndepano pasi iyi ndai kubva amai vake zvavakaenda mwanasikana vakamuita muranda mwanasikana ange otandokodze zvironda vamwe vaimusimbisa uchakunda vakasara vachimukandirana sebhora vaitomuita nenyama yamagora akazoona zvirina nekuenda kunororwa hanzi zvirina nekutambudzwa nemutoro inogutamusiwa pamai seri like igawana mangai sei muchibata vana vakudai ndepano pasi iyi ndai inogutamusiwa pamai seri like igawana mangai sei muchibata vana vakudai ndepano pasi mwanasikana zvake zvakamuitira vese vakatanga okumufarira nekuda kwemashoko amai akavatambira vese vakashaya kana kwekunyarira isaka ngatizive nherera dzakakosha ngatidzibatepo vetisadzishusha nerimwe zuva mulaife achakupusha achakubatsira kuti usadya nemufushwa inogutamusiwa pamai seri like igawana mangai sei muchibata vana vakudai ndepano pasi iyi ndai inogutamusiwa pamai seri like igawana mangai sei muchibata vana vakudai ndepano pasi iyi ndai kubva amai vake zvavakaenda mwanasikana vakamuita muranda mwanasikana ange otandokodze zvironda vamwe vaimusimbisa uchakunda vakasara vachimukandirana sebhora vaitomuita nenyama yamagora akazoona zvirina nekuenda kunororwa hanzi zvirina nekutambudzwa nemutoro Yo, big up such man, Gentleman Killer, DJ Nachi. 6 o'clock music.